vanhu vese vezanu munonyepera kutendeuka muchiuya paplatform pevanhu makatonyatsodzidza kuti if you can't beat them join them. Saka mouya pano kumanipuleta pfungwa dzedu. Ipfungwa dzemapenzi chete dzinomanipuletwa nevanhu vezanu. Isu hatimbomanipulete zvekumhanya, taakutokuzivai masystem yenyu. Why musiri kuzojoina party yanga iripo kudhara? Mobva mati titungamirirei tiende mberi because tazokuonai kuti maive right. Why musiri kujoina? Muri kuti kana paita party ine musoro mosima mhotsi dzenyu dzekuiparadza. Ende monosapota zvakasungata zvacho zvamunei masima imimi. Ndo zvamunonosapota izvozvo. Mozoya panapa moda kuti nyepera. Isusu tinotoziziva. Ini nevamwe vakatonyarara, vamwe vasiri kumbotaura, vamwe vanongoteerera mahodhera vachinyarara. Iyeni nevazhinji vanongoteerera vachinyarara vanotongoziva kuti it's a waste of time kutaura panapa. But isu tinozongotega titaurewo zvedu tingokuonesai kuti aiwa tokuzivai imimi. Bungumuridzo iro rinonzi Mnangagwa iro. Harisi bungumuridzo rega, rotori nemi makamuunganira nazvino makamuunganira muri kunyepera kuita sekunge zvinonzi hamuchamuda. Imi muri kutonyatsoziva zvamuri kuita pana. Mazoshunura nhasi. Enda muchida kuti nyeperai mazoshunura nhasi. Opposition yakatanga rini. Nhasi ndo pamazoshunura enda muda kuti nyeperai. Muri kutozviziva zvamuri kuita ipapa. Kusima mhodzi yekupesanisa pavanhu vane pfungwa dziri direct vari kunyatsoona kuti chinhu chinonzi zanu chakasoora kudhara. Hatina chatinombonzwa kubatana nemi kuita sei. Hatina chatombobatana, imi ndimungatoya kobatana nesu. Then tokutendai manje. But most of you muri kuuya muri power hungry. Moskosima futi mhodzi yekupesanisa. Futi kutoti power hungry muri kutoya muri mhandu dzekutsvaga kupesanisa opposition iri strong, iri supposed kunge ichimutsa nyika. Imimi muri kuparadza imi. Muri kuparadza imi. Remember Mudzuri paakapinda ari under MDC, Harare yanga yachinja within months. Harare yanga yakuchinja kuita but zvakakubohwa izvo zvezvo. Why musina kuona kuti this is the opposition that is worth ruling nyika inoi? Because yanga iri after development for the goodness of every citizen. But imimi muri mana mbavha ka imimi. Imimi basa renyu nderekudya chete. Chamuri kurwira ipapa kuti ugarewo pachigaro. Yogezayo chawakatonanga kuti ugare pachigaro. Hauna kana basa neshanduko iwe.